Ask their phone. Hello. Chapo ndeipi ndaona missed call Wapongona wancheti Maya bo 6 calls ndinakunzwa phone yanga ichirira soft demukadzwe munhu wanaye pa chill spot ndakutobuda fast ningabatwe passport ganda nevanhu vevanhu futi uri kufamba uri muspeed not mtoti sejomula nchaita vakupe pass panganyanya ma 10 note vakadzi vevanhu bo ende avana loss yosejomula daira ifoni apfona blot muripi apa chapo apa kutenga wivhi yemukadzi handichemera ndakurukwa masikati ganda chichikunakidza anonza nemukadzi wemunhu wauri kudya maitamira nashe kana olinda mapfumo pakaita sei pamba pacho pakepo wapinda get remelun Yeah. ku 65 Western hodon ganda ndokufonera 5 minutes panofanira kungopinda but still okay ndokupinda one king we'll be waiting Manzwa here sejomula I think mkazi wangu ganda wakavharira Manzwa here pamba bataura Gedere meruni radonedzera Anotofa chete Ndati anotofa chete Nini pamukazi wangu kwete Anotofa chete Ndati anotofa chete Huba chaita arimete yo ganda me back again wadi ngatichipedzesa conversation fair pamba pauri wapapinda kuma10 maitamira nashe vanga vachita washen apa ndakutoita nditotiza murume wachanza nema1 wakajaizwa kudya mukadzi wangu pa10 pangu ende kuti pambedha wangu bullet wakananga gehena indichabatika heaven Anditwe iyoyo Ini anditwe iyoyo Tisitoita iyoyo Ende anditwe iyoyo Tinindoita iyoyo Unofa wakadaro Manzwa here sejomula I think mkazi wangu ganda wakavharira Manzwa here pamba bataura Gedere meruni radonedzera Anotofa chete Ndati anotofa chete Nini pamukazi wangu kwete Anotofa chete Ndati anotofa chete Huba chaita arimete